reZimbabwe ndichikutambira zvekare pano paHatirari 263. Ndino Hatirari nchange ndichikukuvigirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ini Hatirari ndichakuvimbisa kuti panapa uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana wanga uchiri munyowani iri first time yako yekutibata, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell. Nyaya ndaone zveyo muzuva ranhasi inyaya yemukadzi uyo anga achishedzwa nezita iro rekuti persistence measure. Mukadzi anga ane 31 years. Aigara kuvillage iko kunonzi kubhikita kwaduma. Kubhikita unonzi iko kwaduma ndiko kwaigara munhu iye anonzi persistence measure. Chingotanga tanyora mucomment section, rest in peace kune avo vanhu 3 vatisiya. Zororai murugare tasina tarisiro izvi tasingazvifungire. Tichingonyora mucomment section, rest in peace kune avo vanhu 4 vatisiya. Chingoti zororai murugare tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti hama idzi dzichatozotisiyawo. Nyando nezveyo muzuva ranhasi inyaya yemukadzi uyo anonzi persistence measure. Persistence measure akarambana nemurume wake. After arambana nemurume wake, zvakamurwadza, akasarudza sarudzo yekuda kuzviuraya. Asi asarudza sarudzo yekuzviuraya, akatanga aisa poison muchikafu chevana vake, ivo vanosvika 3 vakafa. After vafa ndipo paakazomwawo mushonga, akasiya anyora leta rekuti ndizviuraye ndega zvanga zvisingaite. Inini vana vangu handidi kuti vazosara vachishungurudzwa nomwe mukadzi. Saka ndasarudzwa ndibvera tife tese, nekuti tese zviri nani tizorore. Nokumoro mutazva munofunga comment section, akagona here sarudzo yaakatora kana kuti akatadza. Asi zvinova zvinhu zvinosiririsa, zvinova zvinhu zvinorwadza. Tesina tarisiro izvi tisingazvifungire. Uyewo murume uyu anga asingazvifungire ndo mweya uchabata ex wife yake. Thank you for watching this video.